Kwane mastables akati wandei muZimbabwe vari kurekodha vaimbi vakasiyana siyana. Imimi kune vamune rekodha navo mungade here kushare nesu rubatsiro kana ruripo rwamuri kupuhwawo nevekustudio kwamuri kurekodha muri, nekuti zvimwe zvacho zvauda zvekutojegana jegana ka zvinhu zvacho hazvina kunyatsomira zvakanaka. Saka ameno kana makasununguka zenyu ngatizivisa here tsanangurai tinzwe kuti pane rubatsiro here rwamuri kuwana kubva kurecording studio yamuri kurekodha nayo. Hongu rubatsiro rwandiri kuwana rwuripo, ndingangoda kunyanyotenda studio iri kundishambadza, iri kukwanisa, iri kundimaketa iko zvino, studio yeNew Wave. Vari kukwanisa kunge vachindibikirawo ma CDs yekuti ndiendewo ndichinotengesa, ndichizokwanisa kunge ndichibhadharawo zvishomawo. Saka ndine contract navo yekuti nemaomero akaita zviniko zvino ndingadai ndiri kuremerwa kuti ndinge ndichinosvikapo ndine mari yandakabata, asi ndiri kwanisa kuwana macopies ipapo nezero deposit, uyezve vari kukwanisa kundishambadzawo kunhepfenyuro dzekuno kuZimbabwe. Ndinofunga kuti munhu kana waita mhiko unenge watsidzirana nemumwe wako kuti andichazodai ndikadai kana ndikadai. Mukoma Richi ndizvo here tirikuda kuti tibva tazorwa kambo kacho kanonzi mhiko. Tipirei tinzo tsananguro yekambo ikaka. Pasongu mhiko apo Mukoma Mafaro, Mwari vane zvakadzama zvavakakwanisa kundibatsira nekundidzidzisa ndikanzwisisa kuti muvengi wedu watinorwisana naye anova Satani ane tsika yekuteerera minamato yedu patinochemera kuna Mwari wedu nekuzivawo zvatiri kukumbira. Ouya iye ari mberi achiuya nechinhu chakafanana nechinhu chawakumbira asi chisina kubva kuna Mwari. Saka ndakaona tsaona iripo pakuti tinogona kutanga kufara nekuda kutenda Mwari, asi isu Mwari vasati vatipindura, Mwari vasati vatipa. Saka tine mamwe mazano atinopiwa nemuvengi atinongoonesana pachedu, totanga kumhanya tichifunga kuti Mwari vatiropafadza, Mwari vatiropafadza. Saka takazoti kana Mwari maakutiropafadza, chiratidzaiwo mumvuri wenyu, sezvamaita kuna Gidheoni muchivatuma kuti vaende kunorwa hondo. Vanosvika pavanoti kana muri Mwari mandituma, nokuti ndinoziva kuti kuna naMwari vakawanda. Chizviratidzai imi dewe ngarinyorove pamusoro pasi paome. Zvese izvozvo zviratidzo zvakakosha kana uri muKristu, ari munhu anonamata pazvinhu zvese zvaunogamuchira kubva muruoko rwaMwari. Mwari ngavave nechimwe chiratidzo chaunogutsikana nacho kuti ichi chinhu chabva kunani, kuna Mwari, nekuti tikangogamuchira chete tichingoti zvese maropafadzo, tine kurasika kuzhinji zvokuti tinogona kupedzisira takudya mundiro yemuvengi. Ndaita mhiko nemi Baba, ratidzai mumvuri wenyu, ndikoziva kuti Baba ndimi mandiropafadza. Ndaita mhiko nemi Baba, ratidzai mumvuri wenyu, ndikoziva kuti Baba ndimi mandiropafadza. Ndaita mhiko nemi Baba, ratidzai mumvuri wenyu, ndikoziva kuti Baba ndimi mandiropafadza. Ndaita mhiko nemi Baba, ratidzai mumvuri wenyu, ndikoziva kuti Baba ndimi mandiropafadza. Ndauya basa rakanaka, ratidzai mumvuri wenyu, ndikoziva kuti Baba ndimi mandiropafadza. Ndauya basa rakanaka, ratidzai mumvuri wenyu, ndikoziva kuti Baba ndimi mandiropafadza. Ndauya jaya rakanaka, ratidzai mumvuri wenyu, ndikoziva kuti Baba
zvemuminda zvinamata mudanga. Manzi dzese dzatiri kurova panapa ini dzanditira zvakanaka meno kuti muri kuzipiwawo semfunge zenyu vatereri. Ndinodaira kuti kambo miko manzwa kwari kubva niko kwari kuenda matigonera mufunge zenyu mukoma Richi, mukoma Richard, vakomana imikotoita seiko zvedu paFriday ndo patinongoramba zvedu chingotandara zenyu nemhuri yeZimbabwe pachirongo chipasina nyuchi ausambosaraiwe mhuri yeZimbabwe. Ndiroramba ndiri kurangaridzai kuti aiwa kahanazi tiri yebrichini chaiko ndokatiri kubet bridge ndakabatana namukoma Richard Mapfumo nechikwata vadzidzi vekutanga gospel choir vanorimba rova ngoma dzechitendero vachishandisa ngoma mabhoso apo nepapapo hosho futi kontizozoka mafari chete promotions kuunza vaimbi veZimbabwe panepe nyoro live and air. Mukoma Richard patakuda kuzosvika mukupedza handizive kuti pane vanhu here vamungade kukwazisa vangave hama dzepadhuze vatsigiri nevese vamungangofunga zvenyu panguva ino. Pakupedzisira regai ndingokwazisawo amai vangu, amai kuda vari kuShurugwi kwaNhema, pamwe chete nevatsigiri vose vanotsigira musambo wevadzidzi vekutanga, kunyanya nemadzisekuru angu vanachikona ng'ombe vese vari munyika yose yeZimbabwe, kunyanya sekuru Tapiwa. Mwari rugare ngavakuitirei zvakanaka. Kamwe kambo katiri kuda kuti tipinde pakari kanonzi Ngarava yeSvitsa. Mukoma Richi Muzvina Prazi director, choir director, tipire tinzwe kambo tobva takatsenura kambo kacho. Kambo kanonzi Ngarava yeSvitsa. Pane zvinoitwa here kuti uzosvitsa paSvitsa? Ameno pamwe ndiri kungofungawo zvangu handisati ndanzwa ndikatitonzwa kwamuri muchititsanangurira kuti zvakafamba sei kuti muzotisvitsa panguva yekuti tisvike ine title yekambo ikaka kunzi Ngarava yeSvitsa. Pangarava yeSvitsa apa ndakanyanyonangana nevanhu vari kupinda muSvitsa tsvene. Mwari vakandibatsira ipapo gore rakachata hanzvadzi yangu. Mwari ndopa vakandipawo meseji yerwiyo ndichiendawo kumuchato wehanzvadzi yangu wandinotevedzana naye Rumbi Mapfumo. Saka ndainyanyotauira nenyaya yekuti pane zvinhu zvakawanda machallenges atinosangana nawo kana tichinge tapinda muSvitsa tsvene. Saka tinofanirwa kushingirira kusvika matambudziko apfuura, ndiko kuti tigogona kuzoverengwawo nekuwana chekudzidzisawo vana vaduku nevanotevera vose. Kukunda kwose kunobva pakutsungirira. Ndosaka ndaitaura nyaya yekuti zvekuzora, zvekupfeka, zvekudya zvinogona kuwanikwa kana kushayikwa zvigopfuura. Hama dzinovenga, hama dzinovava, dzese dzinosvika panguva yadzinopfuura. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Asi chakakosha ndechekuti kana wapinda muNgarava yeSvitsa wotsungirira kuchengetawo chitsidzo chako chawakaita pamberi paMwari nemudewa wako. Mapinda muNgarava yeSvitsa, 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 mapinda muNgarava yeSvitsa.